Nyaya yacho handibvena, ndaona maguruma vana vakawanda chokwadi. ndine mwana ari kugara kusero mwana ega dai mambotaurawo naye mamboedza kumubatsira chokwadi. handibveni kozi mwana uyu mudiki, asi kuti ndinyatsoona musoro wake chaiwo kuti uri kudhonza sei apa. Hapana. Mupinzewo muimbaunende yenini. Anooneka here nditaure naye? Izvo zvambo anga abuda, anobuda. Ari kuteedza mabhawa mwana. Uri uno? Hazvisi kundiitira kana. Unoziva kuti ura humwe chete handibveni. Ndinogara nevana vakawanda. Asi ndinototi vana vangu zvaanenge achibata nekuita ndikaona zvisiri izvo ndosaka ndakudedza iye handibvena kuti hoedza kutaura naye mumwisewo muvana ivo vamuri kuipawa imo ari kundirwadza mwana abva asvika waswera sei polisi pinda uya apa mwana mbouya ugara wadzoka Makadi. Ndipangu wakadiwa mwana wangu. Wamuona munhu wangu wachifambira? Lucy? Ava vanonzi handibhena. Uyu mwana uyu ndiluso. Ndiye mwana wanda andiri kutaura nezvake kuti mwana uyu akangogara. Haana chaari kuita. Ende unhu hwake hwaakuita mwana uyu akutoedza mabhawa. Handizive kuti mungamubatsire nei. Ura hwenyu hura hwangu hwenyu mwana uyu. Aiwa ngauye kubasa. Lucy? Kuda uye kubasa mwanangu handizi. Unoda basa handiti? Unorida? Ndoda kuti uye kubasa mwanangu. Donzvo redu isusu. Basa redu isusu ndire kubatsirana. Vana vasina zvekuita. Mukore uno hausi mukore kuti changoswera chingombeya mugwagomo. Hakuna chiriko. Uya kubasa mwanangu. Uone ushande nevamwe watinavo vana vatiri kudzidzisa. Ende kudzidzisa pachena mahara. Wodzidziswawo marketing skills, matauriro nevanhu, mapinduriro, mapfekero, mafambiro. Woita ramangwana rako rakanaka, rakajeka mwanangu. Isuwe vision system we are there to help you kuti uzviitire mari dzako. Shamaita basa ngauya saka. Notarisira kuti unoya ndoda kuti uye mangwana chaiwo. Uya kubasa. Panganidhi kamari kekuti awane kutanga kana kuti kungouya chete. Aiwa ngauye chete azodzidza mahara. Muzomutsvagira mari yekujoina, joining fee $20 chete chete. Once off payment. Iwe wakomana wako wangatadzokupa. Iye iwangoendera. Aiwa angatadzi. Anokupaka 20. Ndoinza. Unoona mwanangu zvakanakira. Iwewe mukomana wako akakupa kamari kekuti iwewo utange zvokuita zvekumisikidza upenyu. Ndozvatiri kuda. Kwete kungogara uri murodhi chete. Mangwana anoti handichakuda. Iwe usina pawakamisikidza pekuti iwewo unobatsirikana napo. Ndosaka handibhena vari pavo. Rekuti iwe umisikidze upenyu, chikomba chako ichocho uinacho, uchocha woti ndipo $20, wakutoenda wajoina, zvatopera. Wakutoita basa rako. Wazvinzwa? Saka waida empowerment? Waifarira ka? That's good. Thank you mwanangu, thank you so much. Handiti mazviona, ndandichitoti zvichaomarara kutaura nemwana. Anzwisisani mazviona. Otenda nerurimi rwenyu rwakanaka handibvena. Munogona kuimpawa vana. Munogona kutaura nerurimi rwunorevza vana kuti vauye kuchiitiko ichi. Basa iri rakanaka rine huprofiti. Zvese unowana unochengeteka wega. Wazvinzwa mwanangu?